Hello guys, how are you? My name is SGP and it is good to be back again. Yes, kune waifungidzira kuti tine maforo akafa. Tine maforo achiripo. Vamwe vanonditi sekuru gudo. I'm still here. Eona chisi. Oh man. Otherwise, muri say my friends angu, ama zangu, my classmates angu, my ex-girlfriends angu, my enemies angu, nevangu vasingaziva vakawanda. Anyway, SGP is here. Sekuru kudwaripo. Tine long man maforo. Long man wakwajacha is still breathing. Otherwise, takunosvika edu pakupendera gore. Zviri kufaya here. Zvanga zvichifaya here 2023. Zvakamira sei? Ndotiudzaika. Ndimi makandivhotera. Zviri kufaya here. After mandivhotera. Hainini kuno zviri kufaya. As you can see, tine hari yemadzisagwira iri pamberi pedu apa. Hari aivona kunge ndakaitanga nezuro, but nekuda kwemacircumstances handina kuitanga. Anyway, taitanga zvakuma Mbanje. So yeah, let me know in the comment section. Ndikupe shout out rako if you are watching right now. SGP is in the building. Takunosvika kupera kwegore 2023. Zvanga zvakamira sei? Zvawaida zvakaita here? Zvakafaya here? Ichi 1 liter ichi. 1 liter chewhisky. Hanzi inonzi First Watch. This is one of my favorites. If any of my classmates are watching now, right now, they used to know me as a very quiet young man during those days. I did not drink. Ndakapedza form 4 ndisina kumbodhakwa. Nyangwe taimbobira hedu kumbodzvuta chinonzi kudhakwa chaicho. I never dhakwad. So I started in 2017. That's when I started drinking after ndapedza form 4 in 2004. 5, 6, 2007. Yes, that's when I started drinking. So 3 years after form 4, which means I was a very humble man. The good thing about, let me tell you something about kumwa kwangu. Andina kumwa doro rekuba kana rekupocha. I went kunotenga doro. It's very funny kuti ndiana kanzisa kumwa doro. Ndakadzidziswa nemunhu anga ari grade 7 in South Africa. Ndiye akandidzidzisa indani 3 years ndapedza form 4. So akanditi uda kudzidzira kumwa doro. Ndikati anzi une mari yacho here. Ati mari yangu ndinayo. Ndichandongoda kudzidziswa chete. Ndakati kanotenga chibhodhoro chemainstay. Handifara kumwa hangu dry. Zvekudhayilota izvo.
ratodra. So tatenga chibhodhoro chemain stage yacho takatatenga nedilution yedu, then takataenda futi pabrai painzi pana bhoku in Joburg. Pana kabhucha karipo kekuti ukatenga nyama yako mukati unobva wabuda kunze wobva wanoita sei, wobva wanobraya. Saka I went out with that young man. Ndingai 750 changu chemainstay, full chicken yangu, chicken liver, chicken pork, batabraya nyama yedu kuita dutu kudai. Tadaro takabva ndakutodhakwa ndakunyepa. Takarakana notenga chibhodhoro chedu mbataenda kumba, ndanatenga dilution yangu yeSprite. Zvikanzi dilute, ndakati handigoni. Nemufana yanga ari grade 7 kanzi waraiti kandi kudilute vandilotera mbandati sipi mbanazwa kuvava ndakati kanzi haiwa shamwari watoda kudzidzira doro. Kati ini zvandakutita panapa ini handingambokwanisa kuita sipi ndakutodhudhudzira chibhodhoro chese chi500 mils chipere ndomboona mari dzawo kuti chii chinonzi kudhakwa, right? Ndopana ndatora chi500 mils chandanda dilutirwa chiya chembandisira mix yanyatsoziva kuti hai inokuvadza munhu uyo du mbandakanda uko ndafinyama tagara pabhaoko, ndatiri pabhaoko saka kwaiva nekazuva mandakanzwa kana ikadzungudzu pandakanotenga full chicken yaya machicken livers, pork neliver mbatabraya. Saka tichienda tiri muroad, handi pane zvimwe zvima square ningi so zvekunge uchifamba pamapavements, zvimabox zveconcrete, so zvinenge zvakadesignwa. Saka pandaifamba ndichitsika zvinenge zvakaita matiles e4 kona, zvine miganu, zvine mabox. Saka pandaifamba so ndaiona kunge zviri kuita kunge masteps, asi panenge pari level. Ndatangafamba ndichinyawaira ndichita sei, zvikanzi ko uri kuita sei, ndikati masteps kaya, zvikanzi haiwa asi masteps. Ndo pakafira tsoro yangu yese ipapo yekuenjoya doro. Until today I don't enjoy beer. Even if I drink, handidhakwe, handidzedzereke. Ndinodhakwa but handidhakwe mboko, handidzedzereke, handitadze kuziya kumba, handitadze kudrive motikari. I learned self control kana ndichinge ndadhakwa. Saka I managed kufamba zviri proper even though ndaiona masquare iwayo anga ari papavement pakaita flat achiita kunge masteps. Saka that's when I managed to control chinhu chinonzi kudhakwa on alcohol. Unfortunately, it's a disadvantage because I later found out that I can no longer enjoy my after effects ekumwa. Then tasvika kwaya kuyamba tatenga nyama yedu mbataisa pabrai brakanga hiti so. Saka that hit iyoyo nechibhodhoro chatakatanwa zvakava zvatanga kutidhomotsa vakuru. Vatagocha nyama yedu faster hapa kudzokera kumba ndo panga pari mawana. Ndaisambofungidza ndosvika kumba because zvandanda kuona so ndanda kuona mafilm. Let me know guys if the sound is clear. Right. Tafamba. Ndava ndatobatwa manje. Mufana waya ari grade 7 handibata manje. Uko akandibata, uko akabata nyama iri mumapepa. Tanokwira masteps, tanodya nyimwe nyama yembala tasiya. Ndanga kunzwa zvinenge zviri nani. That day I want to talk about my experience nekudhakwa. Ndo pandakanzwa kuti chii chinonzi kudhakwa. I felt so free, ndakanzwa kusununguka, I felt so happy. Ndaive nezvinhu zvandainge ndakachengeta mumwoyo mangu about vanhu vandaigara navo, ndakazvitaura zvese. Zvandaisada nezvandinofarira pavanhu. So I'll never forget that day when I first got drunk. Ever since from there, ndaisada kwangu every day, but time here and there. I really like beer, and I wish if I was exposed to beer at a young age. I know kuti zvinhu zvingakurudzirwa, and some might say muda kuedza kuti chi, but according to the experience yandakaita inini,
bhiya rakandivhura brain dzangu nemaso angu kunge zvakaita Adam naEva pavakadya muchero. Ndozvandakaitwa inini nebhiya. Saka ever since that day, beer is one of the things that I encourage vanhu vanoda kudhakwa kuti vanwawo beer. I don't encourage smoking. Reganibana kupinda munyaya yesmoking. I tried smoking. Hanzi baba D vakambobira baba ava nesong yavo. Vakamborera baba nesong yavo ancharoja kwajacha. Oh, thank you so much baba D nekusimbisa. Thank you so much nekusimbisa. Anyway, pane tungandwa ndingotaura nhasi. It has been a long time sambonana nema friends angu, my classmates angu, vanhu vanda my neighbors angu back in Zimbabwe, Epworth, or it might be DZ extension, nekwese kwandakagara Joburg. So today we are having some time. Please let me know in the comment section. Do a shout out Yago if you are watching right now. So let me go into nyaya smoking. Inina, I don't smoke. The reason why I don't smoke, I tried smoking. Ndakatotenga 20 madskuni yangu full pack ne 2 mabox yangu emachisi. Mandanohwanda. Singaonekwe. Ndikati nhasi ndinoiputa fudya. What I like about myself, zvinhu zvangu zvese zvandodzidzira handishandise chinhu chemumwe munhu. I buy my stuff, then I learn from my stuff. Ndoda that first experience kuti kunzi ita so ndoyanzoita ndega ndoona kuti is this going to work for me or it's not going to work for me. So my cigarettes, I had one issue now. Ndaiti ndikaputa fodya. One ndaikosora, but kukosora kwakusina dhiri ndaigona kumboshingirira. Pane chinhu wanje ndakatadzisisa. Mate angu aitanga kuvava. So I did not like the taste yemate angu. Kana ndichinge ndakweva utsi hwefodya uyaya. So that is the only thing that stopped me from smoking. Watching from Durban, Yolanda Gobo. How are you, Yolanda? Yes, Yolanda is a brother from another mother. Yes, how are you, Mr. Gobo from Durban? How are you doing? Yes, I'm here today. It has been such a long time without us chatting, guys. So I hope you are doing fine wherever you are there in Durban, Mr. Yolanda Gobo. Yeah, thank you so much. So today I was talking about how I started drinking and why I'm not a smoker. So I'm going to be talking about nyayama drugs and Tapiwa Alison Ali. How are you, DJ Ali? Yes, DJ Ali Wakanyanya DJ is a producer, is a club DJ as well. And a remix yakaita recently, you can go check it out. You can just share your link in the comment section of DJ Ali people, so that people can actually check Amapiano remix ya wakaita. Yeah, and you know, and very dairy chichi. Ndimnoziva zvechechi inini ndichidhakwa. Anyway, reganibopesa. Right. Ndakudza nyaya yewawa. And as I'm still drinking, newawa takawirirana nefodya takaremerana mukana. Right. So pandakazotanga ndikuproducer music, a friend of mine abanditi sekuri kuduka long man. Ukarwa Mbanje unotaka kufunga mamelodies, so unogadzira mabeats akaipa. Sure, and uyo sezvandogara ndichingoita, tsvaga mari yangu, tsvaga high grade iri kutengeswa nani mazuva ano. Ndatumanya rasta iva kana vaida kundiputa Mbanje yangu kana zveshuwa handizive. But let me talk about my experience with Mbanje. Thank you so much, Yolanda. Thanks. If you are good, Redemption Mukabeta SG. Mugida say Redemption Mukabeta is a is a very good photographer. This guy is a very good photographer. You can check out Redemption Mukabeta. My photos are not Torah. If you are near him, you can hire him as well. Another photography, professional, and professional equipment as well. I really like his work. So moving on, tapa Mbanje ava ndatuma rasta vai kunotenga Mbanje vauya nayo. Ndo haigrid racho kanza hairori vabva vatondiratidza kanza femedzai ndari ndikati ndandikufemedza but nina handizoziva kuti haigrid nerisiri nderipi.
zvikanzi ndomona here kana momona ndikati aiwa ina nditoziva kanzi hapana marizla ndamupa mari yekutenga marizla atenga abva amona ndabva ndapiwa mbanje yayo kwe mbanje yayo tikuchinjana narasta inini kuti ndizoti rasta vakabuda nguvai kana chii chakaitika handichazivi ndakazongoona ndasara ndega kana kuti zivo chii chakaitika handizivo chii chakaitika. So let me tell you about my experience with Mbanje. Experience yangu yembanje, yes, DJ Ali Vakanda link, you can check guys that link vanenge vaine data and see this guy. Kana uri a musician, you can also buy my beats from DJ Ali. DJ Ali vanogadzira mabeats akapenga mapiano, akagadzira misambo yakasiyana siyana, vanogadzira ma international artists across even Asia chaiko kumusoro kuna America uko vanotone ma artists akapinda mabeats avo, right? Takupedza nyaya yedu yembanje. Mbanje iyaya ndakaputiswa narasta haina kundipa mamelodies musoro, haina kundipa manyukunyuku ekugadzira mabeats. Ndakatovata ndozvakaitika, ndakarara. I tried again some other time to smoke mbanje, ndakangostika so, ndakangozomba so, ndakangodeo. Saka inini nembanje takarimirana mungano panyaya iyoyo yekuti inini ndikaputa mbanje ndinongostika ndongodaiwo, hapana kana chandichafunga kana chandichaita kana chandichadii, right? That's why I don't like smoking mbanje. Ndoshamisa vamwe vanhu chinzi aputa mbanje ari kutema huni ari kukanya zvidhina. Ina handizivi pamwe pache dzaya dzandakaputiswa narasta dzakasiyana. This is a true story guys about drugs. Kuna vamwewo vanofarira mbanje, handisona kudhisa hangu mbanje. Hello Mary Dzikamunenga, nyaya iri pano ndeyekuti, nyaya iri pano Mary, I was talking about a lot of stuff. I talked about matangira andakaita kumwa doro, I talked about kuzama kwandakaita kuputa fodya ndikapesana naye uye nekuti chii chikonzero chakaita kuti nditadze kuramba ndichiendera kuputa fodya. Now ndabva mukupesa nyaya yembanje kuti I tried smoking mbanje zvichinzi inondipa ma-ideas uye ndobva ndanyatsoita zvinhu chaizvo but inini ndakakotsira pandakarova mbanje. Saka nembanje hapana mbanje ngadzimbondimirira ndimbosevha mari yangu. Zvino anokutenga hangu kana chibage chakagochwa. Anyway, keep up the good work, my inspiration. Thank you so much. Aiwa, Mwari ndo vanotipa zvese, mbiri yese tinoipfudza tichiisa kuna Mwari, ndiye muridzi wezvese. Nekuti handamazino here ako mano, munhu kana akangoshaya mazino ako ndingaite comedy marabha akatiparira nabatensei. Okay, chibhodhoro ichi hachisi kutombopera zvamanje zvangoko. Kana uchinzi ngoko zvinoreva kuti manje nechitsosa. Ngoko zvinoreva kuti manje iza ngoko uya izvezvi, iza zvinoreva kuti uya. Anyway, handisi chitsosa zvakanyanya, I'm not going to tell you zvekunyepa. Right, takuenda paBronco. Right, I know kuti wakaona wakada kuziva kuti kuBronco makamboriza here. I know kuti pana vari kuona live pana vanorova Bronco. I have friends who are still taking that drug here, Bronco. Right. Ndanzi rakapenga manje, rinonaka. Rakapenga plus ukarova so, unofila bo. Unoconcentrate. Ndo ndakautswa unoconcentrate. Oyo. Sezvo ndongoita mazuva ese kana ndida kuzama chinhu. Tora mari yangu. Ndatuma munhu anotenga chi? Bronco. Kana vanhu vanogona kunwa vada kuwana kumwiswa Bronco kana kudya mari yangu handizoti vanhu vachindiudza zvinhu zvekunyepa. Right, Bronco riya rauya. Saka right rakavhurwa so. Ronzi chuku saka vainzi kana uchinwa Bronco unofana kushaya mastereki mulongo kuti zvekuti unoridira rane yekudhuze nekuuroko. Wozvinonzi rikaenda mazino anodona. Right, now ndateerera instructions dzekurova chi Malamizaki vari kuadvertisawo kuti hanzi
ndinopa zvikwambo nechichi kuna vanda zvikwambo avo malamisaki piwai zvikwambo vanda kuromba endai muuromba. Handizivi kana chiri chokwadi, but dai chiri chokwadi daivo malamisaki ava vatori nekeshi yekurepa. Saka I don't believe in those things. Anyway, moving on. Tiri paBronco. Bronco ndarova Bronco rangu taita hafu takatenga bhodhoro taita hafu. Right. Bronco pandakarova ndakangovhara muromo. Ndakastika, nonga ndokunonzi kustika. Saka ini ndakashamiswa kuti vanhu kana kuti varova Bronco vanoita zvavanoita vanoita seiye munhu achinge astika. Saka what happened, the experience yangu yandakana neBronco ndekuti ukarimwa Bronco kana uchitaura nyaya nevamwe vanokubvunza kana 5 mibvunzo hauipindure, unozoipindura yese saka 1 haupindure ipapo. Saka I think brain dzako dzinenge dzichifunctiona properly, but you are slow pakureact. I don't know. Do experience yangu yandakaita ipa yekuti vanhu vanenge vachingotaura ndakanyarara vachingotaura ndozongopindura. Number 2, unopinda muchiki nekuti hautolerate nonsense. You don't tolerate nonsense. Unopinda muchiki dzaidzo kuti chero munhu akada kuita majokes newe kana akada kudii, you don't find anything funny at all. So that was the other experience. So takamboda kuti wirirane mbichana neBronco, but ukamauda hauna kuenda hawo kure nenyaya yekuti ndiri muimbi. That is the most thing chandakazosira Bronco for good. I like music and I like to sing. Handisi rapper kana zvia zvekutosta kuti ha. Saka ndoda kunyatsoimba kushaura kwayo. Saka Bronco manje rinokarakatisa pauro. Saka kana pauro pakarakata ndaibva ndatadza kuimba. Apa ndine masongs angu andaida kuimba nchiisa mabacking vocals nechichi, saka zvaibva zvaramba. So for that reason Bronco ndakabva ndaita sei, ndakabva ndarisiya. Pando chimwe chandakamba ndada kuwirirana nacho. Of course ndakazvinzwa kuti unoita ma complications, abuse, drug rage, also and other stuff, and I understand it is true. So I don't know kuna vari kuramba vachimwa hawo Bronco, I don't know, but I think there are other better things to take if you want to get drunk. Like the most thing that I recommend is beer. When you don't have money, you don't struggle. Kana usina mari hautambudzike, zvinenge zvangomvarana. But kana usina mari, uri munhu wembanje, weBronco, wechichi, anenge ari wemasigarettes, anenge ari ma1. So I don't know about this mutoriro drug which is there now. I never tried it, but I think alcohol is enough for me. Kuti ndimbokanganwa nhama dzangu, ndimbopinda mukajoy mood, ndimbodi. I am on drugs ekudidi handisi yangu. I'm not that someone andakuita my experiments mamwe ekudaro are risky. No, I don't like that. So those are the drugs that I took in my life. I took alcohol, I tried cigarettes, I tried weed, I also tried brown clear, kana kuti Bronco, I don't know. Hanzi kuna na HH, hanzi PH, I mean, mazita acho yamangu kuti anenge achingirikino. So I tried all those drugs. Out of all of those drugs, chinhu ndakawirirana nacho was beer. So this is why even today I'm drinking cheers to myself. I'm drinking beer. So pabeer apa pana mhando dzakasiyana siyana. Pane zvibhodhoro ngeizvo zvizvi. Zvibhodhoro izvi pane mawhisky, pane mabrandy, pane magin, pane maspirits. I don't choose, ndongoti chero. Especially kana ndinotenga nemari yangu. Asi kana ndatenga nemari yangu, my favorite is whiskey. That is my favorite. So today I shared with you guys some of my private life about me taking drugs. Yeah. So I hope you have learned 1 or 2 things. Anyway, who is in the comment section? Wanzambo pasando dzake apo pano wanzina kupasando dzake here ndimupe sando dzake. Just say something in the comment section, guys, if I did not give you your sando.
if I did not sandal you up. So yeah, Christmas is coming, and last Christmas I did not drink. I think I only drink 2 mabhodhoro beer. Not zvibhodhoro actually, my quotes here. I don't remember actually. I'm no longer enjoying beer these days. I just wonder, quit a beer or a new hobby. I would go for that. Sometimes beer ndorisiya. Sometimes ndikanwa hwando kana kutotanga kutoita kunge ndakutorwara kutodziya miri kudidi ndandamborisiya. But sometimes beer is a very good companion. Ndombokanganwa hasana mukanganwa zvirwere nenhamo dzangu. I don't want to handikunyepera beer. No, even ndikadhakwa sei ndinenge ndichitongozviziva ndine chikwere chemunhu kana kuti zvinhu zvakaita sei ndine zvipande zvandikufanira kukava. So I don't know kune avo vanokanganwa even to sleep. Handisana mubatwa nehope nekuti ndakaonda mwadoro. Sometimes I can even struggle. One thing about beer, I don't enjoy drinking beer kumazorovira. I like to drink beer from 3 o'clock kunze kwauda unoedza zvichiuya kusvika anytime before 12 o'clock masikati. At that time iyoyo is a special time to me. I don't know why I enjoy beer that time. Handidi kuti ndikamwa doro ndonorara, ndikanwa doro ndogara rinobva randitanga kutondirwarisa. Sometimes I can struggle even to sleep ndakadhakwa chaiwo ndotonedza kana nekurara. Also even to eat. So those are some of the experiences that I have with the things that I took. But as for beer, I recommend with anyone andakudhakwa. I recommend beer. I don't recommend smoking any form of stuff. I don't recommend that. Anyway, I will keep on sharing some stuff about myself. If you have some questions you want me to tell you, yes, I'm here to answer to those questions. Just let me know in the comment section with the next live video about what. But I really enjoy this time. I know I have a lot of friends who are here. Please guys, I have a Facebook page. You can just support by subscribing to my YouTube channel. Like my Facebook page, Sekuru Gudo Picture TV. A YouTube channel, Sekuru Gudo Picture. Picture is in Shona, or a picture and the way Shona. So guys, support me. Even on TikTok, I have a channel there. I have a TikTok account as well. So until we meet again, my name is SGP. Peace.